paupenyu kunamata. Pray without ceasing. Kana pane chimwe chingabhoyi maimufundisi bhoikane nezvimwe zvese asi vanoti pray apa never ever. When you pray you're not doing anyone favor, you are doing yourself favor. So if you stop praying and if you stop coming to church, ndezvo kwako hakuna inofurira imwe. For your own information. Tange ndikutaura zvangu rafasi ndikutaura chokwadi. Hakuna inofurira imwe. Ukazwa chiti mozotinamatirawo, iwo pawakanzi mozotinamatira, wakawanamatira, taura kupei, taura pachokwadi. Wakawanamatira. Wakatoziva kuti hakuna inoita sei inofurira imwe. Wakatodaira wakati mozotinamatirawo, tokunamatira. But uchazoziva kuti avari kutamba nenguva. Hakuna inofurira imwe. For your own information. So if you don't pray on your own, thinking that somebody has got the duty to pray for you, uri kuzvirasisa mwana wamwari. Hai kaka, ngandikudze chokwadi. Chokwadi chamungaudzwe. Colossians 3:16. Vafundisi vazhinji vakudza vandokuti I'm praying for you my dear. I'm praying for you my daughter. Very few can pray for you. Very few can pray for you. Kana uchida mufundisi achiri kunamatira tenda Mwari. Wati uzvinzwa. Ngandezva nguno. Ndati kana uchida mufundisi achiri kunamatira tenda Mwari. Hai kaka. Zvinja moto tauya pana takuita sei aiwa panonamatwa pasi panapa. Panapa tungangotungidza moto. Ndakana uri munhu weintercession unonamata usina kutuma kuti enda unonamata. Hapana anofanira kukudza kuti enda unonamatira chechi, unonamata uri wega kumba. Mama Fei, munonamata muri wega kumba. Usina nokunzwai mega kungodzwa namweya mutsvene kuti mweya mutsvene I need to pray for church today. Haunombodzwa nzisani wega unonyatsonzwa kuti mweya mutsvene aiwa chechi yedu tanyanya mweya mutsvene. I need you mweya mutsvene mumbooneka muchechi wotsanya wega kumbawo. Reze panapa is bad one. Ndoto vanhu vaiti nhasi ndiwe mangwana ndiwe mangwana ngotungidza kuti kagasira chingatachiita. Anointerceda chaiye haamirire Sunday. Gogoshevo anointerceda haamirire chi Sunday. Inointercedwa kupi? Kumba. Inotsanyirwa kupi? Kumba. Kokuti ukatotsanya muti unganotobvura nzeve kuti idzwa mwana wako akunamatira chechi. Kune mamwe madiscussions vaibudidza vanhu zvinzve vanhu. Jesu anototi kaunapira kuti mukomana ngandikudze pafeya. Mukomana wakumbirwa iwewe. Ndazopinda mumeeting yacho. Ndara atobvuma atosaina kuti mukomana ngarowe pasi. But chandaita ndakunyengeterera kuti kana wadona gororo tsana muchadona tsana. Kana madona musimbise hama. Ndakudona muri kutodona musizoregera kudona. Kune meeting dzinoitwa kunyika imweya. Kune meeting dzinoitwa munyika imweya. Kune vanotenderwa kudzinzwa. Kune vanotenderwa kutodzipikisa kuti uyu mwana wangu musiye china sikatombozvinzwa. Anyway, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Sikanzi shoko ramwari ngarigare muhana dzenyu. Kwete mashoko evanhu ekuti muiti handitomuregerere nezvaakandita ndozvakagara muhana dzenyu kavazhinji. Inini mwoyo wangu uri kutobatikana sikana, mwoyo wangu uri kupisa, mwoyo wangu uri kubaya nezvaakandita. But shoko rikuti regai shoko raKristu rigare chi muhana dzenyu. Ngarigare mamuri neuchenjeri modzidzisana muchikurudzirana muchiimbirana dzimbo. Muchiimbirana dzimbo dzekurumbidza Musiki. Let it dwell inside of you. Philippians 4:6.
Philippians 4 verse 6. Be careful for nothing. Warira. But in everything by prayer and supplication with thanksgiving. And it is warrior. But Muslims go now kufugama unamate by prayer and supplication. With thanksgiving. Pamsoro peso go now kutenda. Go now kutenda. And the Baba is Dara. That was what I'm saying. Say go Baba is. How do you put a mariga? How do you say you enter in this? That's not what you take as your own guy. You talk about my gathering. I can do that too. I never said you have few of January. After that, there's only God. The transaction I never got it. She won't know yet. That one don't know. You few. Sakamazi Pumero would not do Muzara Nasi Nesu. The Chuoda Betty Muzara Nasi. Open just more. Say it is now way up. My question now, I don't know if you will. What night is the outer moon of Shetty? And the Jetta is for few. Sarah, it is just Shetty comes in. The Jetta was open your way. I will start daily. Let your requests be made known unto God. Saka, chimochirukuita kuti marequest enyu asazikanwa asapindura is because muri kuleka thanksgiving. Minamato yenyu ndekupopota thanksgiving cha hapana. Okana Yesu maokana zvikubatsira. Ndakuda zvinhu muri kupopotera Mwari but pasina kutenda Mwari hazvizadzikiswe mabhururu. Saka mfundisi mutazi thanksgiving sandoiona kuti mari yake thanksgiving. Am I John? Tisati tende Mwari. That's the reason why. Remember my New Year's resolutions. Asingazadzikiswe. You know the reason why? Muri kuplana. Mapedza kuplana hamusi kugona kutenda Mwari. Muri kuti mimi muchazotenda Mwari zvazadzikiswa. Muri kwamba ndikati vana pagadzirisa ipapo. Kugona kutenda Mwari zvisati zvaitika. Waita nekutenda handiti ndizvo kwata kumira kuti zvanga zvose uchazotendei vachinjoi makatiza chechi zvaitika vozikati tanga zvazadzikiswa tenda kuti huya saka tiripo takabata aritari huya iwo ukafunga kuti ndiendere nemvuku yethanksgiving obva wati chechi sure munaneta 1 month 2 months hamumuwani vatakanga anozongodzoka tengoti ove ndikoko. Haleluya. Vakafara chete ameni. Vanoda Jesu ameni. James 1 verse 17. James 1 James. Gona kutenda Mwari this man wangonokumbira ameno zvako. Every good gift and every perfect gift is from above. Chipo chese chakanaka, chipo chese chakaringana chinobva kudenga. And coming down from the Father of lights, chinotobva kuna Baba vechiedza. With whom is no variableness, hapana musiyaniso, neither shadow of turning. Kana kamvuri akapo. Ndozvinokupa mapira vanokuita Baba. Saka vanhu vazhinji tasei tisina kufara nezvipo zvedu zvatakapiwa. It's because zvakabva kuna Baba vekudenga, the Father of lights. Oro takazvipa zvipo tega. Chipo chako ngachivo chipo chokuti Baba vakakutarisa vanongoti wow, well done, my just and faithful servant. Are you hearing me, somebody? Kwenda chipo chokuti kana neuriko kutochidhauta unokanda chipo wakadaiso wakatomira kuenda udaiso
No, get set.